Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero, patinoratidza nyika yese yakatipoteredza kuti aiwaka, kuZimbabwe tinavo vanogona, kuZimbabwe tinavo vanoita mabasa anotizunza, kunyange vakagara kupi, kumhiri kwemakungwa kana kupi, asi kana vari vana vedu veZimbabwe tinavo kuno. Asati kunopinda muchikamu chino chemhemberero tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Mike Samba Show nedandemutande zvinoenderana, mazvionaka. Taakutotanga. Nhasi ndine chikomana chinogara chakadaro, chinoita zvakadaro, zvinogara zvakaramba zvakangodaro makore ese nemakore. Vamwe vachiri kumuziva, vamwe vakamuziva, vamwe vachamuziva. Muchazonzwa kana akuzvisuma kunyika kuti anonzani. Wakadii ako, mwanangu? Ndinofara, mama. Makasimba here? Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Aiwa, kunofara chaizvo, kwakanaka chaizvo. Ee, kurwendo wakafamba zvakanaka ka? Ha, takafamba zvakanaka. Hauna kuzoramba uchitinetsa here nejetlag? Ha, kana tanga tatongojaira kugara takamuka, saka hazvina kana kumbotiomera. Aiwa, tinozvitenda. Takanzwa zvawakaita muno muZimbabwe, kuuya kwawakaita, kuti a zvakatizunza. Zvino chikuva chavauya pano, unenge watizunza. Hapangouyiwa chete pano, ndepekupemberera nyanzvi dzedu vanogona. Rega nditange nekubvunza zita. Ndinoda kuti uzvisume kunyika kuti unonzani. Mazita anowanda, kune mamwe emadunhurirwa, kune mamwe ebasa, kune iwewe. Kana ukazvisuma kunyika, ndiwani? Handiti. Aiwa, ini ndinonzi Julian Lennon Kanombirira, ndo rekuberekwa. Hongu. Asi rekuimba ndinonzi Julian King. Mambo, aiwa, tinokutendai. Ndakatarisa, ndaitarisa mavideos ako, ndikaona kuti aa e pane umambo Aiwa, chaiwo. Tinotenda, mama, Pane umambo. Tinotenda. Asi ndinoziva kuti hauna kungofuma wapachikuva, hauna kungofuma wakuimba. Chimbondipa kanhoroondo kadiki diki keseri, tipinde muchirongwa chedu. Ya, kuri tinotenda, mama. Ongo. Kuri kuimba, ndakaberekerwa mumhuri yanga ingori nevabereki vaifarira zvemumanzi. Ndofunga zvinotangira kuoneka kubva pazita iroro rekuti Julian Lennon, nekuti vane vaimbi vavaifarira vanonzi The Beatles. Ndivo ndiko kwakabva zita rangu. Ndove nguva yedu ka, takanga tichirova maBeatle shoes nguva yedu nehembe dzechiBeatle. Ana John Lennon nevamwe vakadaro. Saka John Lennon, mwana wake wekutanga muhombe anonzi Julian Lennon. Ndiro zita rangu rekutanga nerepakati. Saka uyezve ana gogo naana sekuru vaiimbawo mukwaya kuchechi tiri kwaMutoko, tichienda paUnited Methodist, tikambogara kwaMurehwa, tichienda kuUnited Methodist. Vanga vari vanhu vanga vari mukwaya. Uyezve baba vangu, kunyange vanga vaine basa ravo ravaiita, vaiitawo zvakare zvekufamba vachiridza, vachikokwa vachiridza. Saka ndakangokura ndakangokomberedzwa navo mumhanzi, kwanga kusina kwekutizira. Regai timboitenda mhuri iyoyi. Vadikani, regai titi pachikuva chino chemhemberero titende rudzi rwese kubvira kuna nambuya. Zvinonzi mutsika nemagariro, gavi rakanaka rinobva kumasvuuriro, saka gavi rakanaka tinaro pano. Aiwa, tinotenda. Ndiri kuona zvawataura iwewe kuti wakabva kumhuri inoimba, saka handifungi kuti pawakatangisa kuimba vakashamisika, nekuti isusu nguva yedu mwana aiti kana akada kuimba aidzoserwa kumabhuku, kunzi enda kubhuku iwe, izvi hazvina musoro. Wakawana rutsigiro rwakadii kubva kuhama neshamwari? Izvo zvekunzi tanga waita zvemabhuku ndizvo zvataisangana nazvo. Ende nguva yazvinenge zvichiitika unenge uchiti, "Ah, ko vabereki vangu vari kuita seiko? Vari kundirwisa." Asi mukukura unozoona kuti aiwa, iwo mabhuku ndiwo akazotipa foundation yepekutangira nekugonawo kuzvimiririra nekuzvibatsira, kuzoti tizogona kuzogadzira mumanzi yacho. Izvozvo wataura mashoko makuru, kuti mabhuku ndiwo hwaro hweupenyu. Mabhuku, chikoro chinozarura mikana yakawanda. Ndogara Chokwadi. ndichitaura kuti Chikoro chinopodza, hachina bvacha pfacha. Kana munhu akadzidza, kunyange vanhu vakadenana, munotozoona kuti, ah, ava vashatirwa zvavo, asi vakaenda kuchikoro, nekuti vanenge vasina kumboita zvemabhuku vanoita kunge vachadimbukira pafight. Aiwa, ndizvozvo chaizvo. Ndiri kuona nziyo dzako. Ndakaona imwe nziyo yaukanga uchiti uchitaura kuti aiwa, ndioneiwo, ndagonerwa, uchiita kunge uri kutaura nedenga. Zvipi zvanga, chii changa chaitika? So pakaitika chimbo chiya, hakusi kuti pane zvanga zvaitika zvekudaro. Se ndanga ndatarisa gwaro dzvene raMwari, ndikanzwa richitaura nyaya yekuti murombo ngaati ndiri mupfumi, ari murwere ngaati ndapora uro ndine utano. Saka ndanga nditori panguva yanga yakaoma, asi ndaishuvira ruoko rwaMwari muupenyu hwangu. Saka pandakaimba chimbo ichocho, ndiri munhu aipupura zvandaida kuti zvizove. Amen. Ehe, uri kutaura mashoko akanaka eshuviro yeupenyu. Chikomana chiri kutaura pano kuti taura upenyu mukati meupenyu hwako. Haikona kungoramba uri munhu wokunzwira gwatsitsi, wokungoti zvese zvese zvinenge zvasarira kuti, "Ah, ndinotora zvangu izvi, ah, ndinoita zvangu." Zvakanaka, ishoko rakanaka rauri kuparidza iroro. Ndakaona uchiimba nevamwe. Zviri nyore here kuimba nevamwe? Zvinotora kushanda kwakati wandei. Nekuti even kana rikanzi rikave bhindauko rine vanhu vakati wandei mukati, kuvarongedza nekuti aiwa, imi batai apa, imi batai apa, imi batai apa, hazvisi zvinhu hazvisi nyore. Asi nekuda kwenguvawo nekudyidzana nekuzivana kuti aiwa, ava vanoda zvakadai, ava vanoda zvakadai, zvinozongofamba, zvinozongoendeka. Saka vandakashanda navo ipapo, vanhu vekune imwe kereke inogara pedyo nekwandinogara ini. Saka tingori neukama ihwohwo neushamwari ihwohwo. Iwe uri kumhiri kwemakungwa. Chii chakuita kuti ugone kuuya pachikuva chemhemberero chatinokoshesa tsika nemagariro, chatinokoshesa mitauro yedu? Nekuti dzimwe nguva vana vanoenda, ukazoti utauri naye, muno yasungwa, yasungwa nepegi. Kuiwe uri kuzvifambisa sei? Ndaona uchiuchira, uchindikwazisa, ndikati Mwari rumbidzwa, ndikanzwa uchitaura zvakana. Uri kuzvifambisa sei? Ah, ndofunga vanhu vanongosiyanawo. Ndofunga vanhu vanongosiyanawo. Handisi kuda kuti ndiwanzire kana kutuka vanozosunga muno vamataura, asi ndofunga kungori kusiyanawo kwevanhu. Ini ndingoriwo munhu angori ndikati true to himself. Hatishandurwe nenguva kana nenzvimbo. Hunhu takangokudzwawo tichinzi aiwa, munoita hunhu nezvii, ende dzidziso idzodzo hadzipere, tinongofamba nadzo muupenyu nguva dzose. Chakabaya chikatyokera. Vadikani, ndiwo muenzaniso watinoda iwowo. Kusunga muno, kana muchitaura mimwe mitauro yevatorwa, aiwa, tinotendedzaka, asi kana totaurawo zvekwedu, ngatirakidzewo kuti Shona yedu, Chindevere chedu, Chindau chedu, nekuti isusu ndisu izvozvi zvatiri, hatisanduke. Ndinokutenda, Mwari vakuropafadze mubasa rako raunoita. Ndinotenda, urambe uchienderera mberi. Ndinotenda. Asi ndakakunzwawo uchiimba imwe yerudo, nokuti ndinombotarisa tarisa kavanodanana, vanoita sei, tichiona kuti mazuva ano isu tinongotedzerawo kanguva yacho iyo yawataura, ndo yedu yemaBeatles kai. Yazvino ndaitaura nevamwe vechidiki, ndikanzwa vachinzi, ha, chiregai kupota muchiti baby, hanzi yakunzi bae, havachaite. Vakaigura. Zvino ndakanzwa iwe uchiti, ha, love yacho handide. Wanga usaidiri kulove, wangoitwa siku iwe kuti hauchada love iyo iri kuchemerwa nevamwe. Hanzi iko wanga waitwa sei iwe? Saka paya ndaiedza kutaura nezve dzidziso yekuti kana muchinge muri mumarelationship aya anonzi ari abusive, yekuti vamwe vanenge vachirohwa, kana zvimwe hazvisi kufamba mushe, kana kunzi Muri kunyimwa chikafu, kana kunzi chinosiya chakakirwa, chonzi aiwa, musadye, munozodya ndauya, kana kuti zvii, kana kuti zvii. Saka yanga iri, ndinowanzodaro mumhanzi kuti ndinotaura rudzidziso rwakakosha, asi ndichiita sendinotamba hangu, ndichiita sekuseka. Saka ipapo tadzidzisa vanhu kuti aiwa, kana zvichinge zvakaoma murelationship, kana uchinge uchiabuswa, dzidza kugona kutaura kuti a ah, iyi relationship iyi handiidi. Mashoko echenjedzo, vadiwa tariri nevateereri. Ndofunga muri kuzvinzwira. Kune vamwe vari kuridzwa sengoma ikokoko, vachingorohwa kunzi zvinondoita sei, nokuti achataka achandiroora, wakasakuroora. Ko kana akasazokuda? Panapa dzidziso iripo ndeyekuti kana zvichishungurudza, harusi rudo. Kana zvichirwadza, harisi rudo. Kana zvichikudzikisira, hazvisi rudo. Rudo runosumudzira, rudo runosimbaradza, rudo runokechekedza kuti uyu ari kukudawo, ini ndiri kukudawo. Mashoko akanaka, nekuti tiri kuona vana vedu vamwe vanoendera mari. Anongonzi chero ndapiwa mari. Unoi muchitoona maziso nhasi anomboda kunzi ndakadonhera pakabhodhi, mangwana, svondo rinouya munomona aine gumbo akarohwa futi, hanzi ndakazopunzika, ndatsvedza pamatiles, ndikazodini. Asi ningi Julian panati pamashoko akadzama dzama kuti kana zvashungurudza, ha, love yacho handiide. Saka iyoyo rwiyo irworwoka, ukaona zvako zvakaenda ikoko, ha, chimboridzira munhu wako. Vadikani, munotikoshera nekuti nguva dzese munoramba muchingotandadzana nesu. Tiri pachikuva chemhemberero. Pane chikomana chinoimba zvinogara zvakadaro. Julian ari kumhiri kwemakungwa uko, asi ari kumusha. Mwana wedu, mwana wedu adzoka kune rupawo rwake, adzoka kune rukuvhute rwake. Ndizvo saka makamona achimiramira. Tinozvida izvozvo, mwanangu, zvekuti kana maenda haikuna kungonofadza kana Mr Crosby uku nachimunombodzoka kuno kuna naSamaita, handiti ka? Ndizvozvo. Une rwiyo rwako rwawakaimba, rwerwendo. Vanhu vanotora nzendo zvakasiyana siyana. Pamwe kana chinhu chikatora nguva, munhu kuti atore, kuti ataure kuti ah, chakareba icho, unonzwa rwendo. Mumwe anotaura rwendo chairwo rwekuti tiri kuenda kumusha. Mumwe anotaura rwendo. Saka iwewe wakanga uchishandisa, ndikabereka izwi rechirungu, pacontext ipi? Ehe. Saka zvakaitika parwendo, ini ndakarerwa nasekuru vangu, Ngara waMambo Maposa kwaMutoko uku. Saka sekuru vangu vakazoshaya. Ndibaba wababa here? Ndibaba vababa. Onko. Saka sekuru vakazoshaya ndichangoenda kuAmerica. Tine urombo zvikuru. Saka zvekutoti panguva yacho handina kana kukwanisa kuti ndidzoke kurufu rwavo. Tozvinzwisisa. Saka ndofunga ndiri munguva yekurangarira kundikudza kwavanga vakaita nezvavaishuvira kuti ndizove, ndichiona tarisiro yavo neupenyu hwangu nezvese zvavaitaura. Ndakaedza kuti kuti dzidziso dzavo dzose, kana ndikadziisa muchimbo chimwe chete, dzingati chii? Saka munhu aiziva kuti ini ndaifarira zvemabhindauko nezvemumhanzi nezvizvi. So ndinoona kuti mune dzimwe nguva vaiona sekunge ndaizombosvika panguva yekuzvienzanisa pamwe nevamwe vanga vari nani kutidarika muupfumi nemukuwana nezvinodaro. So munhu akandidzidzisa kuti aiwa, zvaunoona, upenyu irwendo. Ende rwuri rwendo kudaro, dzimwe nguva ingave kana iri ndege chaiyo inenge yakananga kumwe chete, asi mundege imwe chete iyoyo kune ari kutyaira, kune ari kupa vamwe chikafu, kune ari kufirst class, kune akagara kumbombera, asi vese vachifamba kudaro vachienda kumwe chete. Uyezve tichitarisa rwendo zvekare, chimwe chavakandidzidzisa ndechekuti usashore munhu wawasangana naye, nekuti hauziye zvaari kupindana nazvo muupenyu. Bata vanhu vese zvakafanana. Ndofunga kune chirevo chinoti unokwanisa kuona uremu kana kuti hunhu hwemunhu nekuda kwebatiro yaanoita vanhu vaasingade chinhu kubva kwavari. So ndidzo dzidziso dzavaindipa, saka ndo dzandakatora ndikaisa muchimbo senzira yekuvarangarira. Ndizvozvo, rwendo rune udzami. Vadiwa vatariri nevateereri, muri kuona zvakanakira kuti ukadzidzisa mwana, ndosaka zvichinzi roveredza mwana, haazobve pavari. Nhasi sekuru vakaenda kunyika dzimo, asi ari kurangarira dzidziso dzasekuru. Dzidziso dzasekuru dzinoti upenyu rwendo. Saka kwese kwatiri ikoko, tingave tiri murwendo rwekushaya chekudya, murwendo rwekushaya mari, murwendo rwekuwana, murwendo rwei, asi tiri parwendo rwatinovimba kuti tinonunurwa. Ndinokutenda nokuti nziyo dzako dzinoparidza, nziyo dzako hadzisi dzekungotamba chete. Hongu, pangave nekakutamba, pangave nekakufara, asi pane dzidziso. Pane imwe yandakada, hanzi "Chinjira Life". Handipi tipinde tinzwe. Angako wanga wakudhipisa ka manje, zvinotaurwa mazuva ano. Aiwa, Tozvizivawo ka. Saka haa, paChinjira Life tanga tavakomana, taakumboitawo zvechikomana. Kwanga kuri kupfimba uku, kuri kuudza mwanasikana kuti aiwa, iwe ukabvuma kuve wangu, ndinoshandura upenyu hwako. Kudya kwemakuseni kunenge kwane mazai, ndochikuendesawo kuholiday kwaunodawo kana kuDubai, zvichingodaro daro. Aiwa, kwakutaura kwevakomana. Aiwa, takazviona tikati apa hapachadyiwa chimodho apa. Aiwa. Hapachadyiwa chimodho, paakutodyiwa uku kuruboshwe kwakabata chimwe, kurudyi kwakabata kwakabata chimwe. Chimwe. Ipapapa zvivimbiso zvinoitwa izvi, iwe uri chikomana, zvivimbiso zvinowanzoitwa nevanhurume izvi panguva yekuwana, iwe unozviwana sei? Vanotaura chokwadi chizere here, kana kuti kuredza sezvatinoita hove? Tofunga vakuru vakati rume risinganyepi harirori. Vanga vagara vaona kuti nekuti dzimwe nguva mukuvimbisa umu chishuwo, handiti? Ndiri kukuvimbisa nekuti ndo zvandiri kuda. Tava tadzokera paya pawataura kuti ngatitaurei upenyu mukati meupenyu hwedu. Chishuwo. Saka zvakwauri kuti uzonzwisisawo pane mwoyo wangu kuti aiwa, kunyange ndikazokundikana, asi mwoyo wangu zvishuwa ndizvo zvandiri kuda kukupa izvi, ndizvo zvandinoda kukuitira. Aiwa, asi vanonyeba zvekungonyebawo havo, aiwa, variko, havazoshayiki. Vanonyepawo kamunomakisa nai. Kana wataurawo, woyedzawo kuti aonaka, ndakambovimbisa kuita zvitatu, zvina, asi ndazogona zviviri, handiti zvakanaka? Ndinodzida nziyo dzako, dzinofadza. Ndinotenda, Ende mama. chimwe chinhu chandakaona, nekuti isusu mazuva aya atakakura, vana mai vedu nana baba vedu vanga vasingadi zvevakomana vanoimba, nekuti kazhinji zvaiwanzoonekwa pavari yaive tsvina. Asi ndiri kutarisa, ndakatarisa mavideos ako, ndikuona aye pakarohwa masmarts, nokuti mazuva ano ndonzwa hanzi akunzi masmarts. Masmarts. Handiri kuona pakarohwa masmarts, vanhu vakachena, iwe wacho wakashambidzika. Chii chakasandura? Chii chakaita kuti muto iwowo, muriwo uyu usandurwe? Nekuti taakuona vanhu vakashambidzika, maakuritora sebasa. Sei kuimba rave basa? Ini ndodayira kuti zvine chekuita nedzimwe nzvimbo dzeupenyu hwangu, nekuti sezvamamboreva paya kuti chikoro chinobatsirawo, nditi saka kuenda kuchikoro nekutozoshanda basa rimwewo chairo chairo risiri mumhanzi, kwete kuti vanoita zvemumhanzi chete vane zvavari kukanganisa, aa, nekuti nzira hadzifanane zviya. Ndizvozvo. So iko kuve kuti ndine rimwe basa randinoita rinotarisirawo kuti ndinge ndiri munhu anozvichengeta ino nenzira yakanaka, nekuti ndo zvinozongova unhu hwangu nekumwewo kwese. And pamwe mupfungwa dzangu ndinenge ndichitodawo kuti ndizivise vechidiki kuti aiwa, mumhanzi hausi wechirombe rombe, mumhanzi hausi chinhu chekuti unoedza kana zvimwe zvese muupenyu zvichinge zvaramba. Hongu, kune vane nyaya dzakadaro, vane nzira dzakadaro, asi dzimweni dzenguva zvinogoneka kuti uchinge uchitoitawo zvimwe, uchinge uchitochengeta mhuri yako nedzimwe nzira, wozokwanisawo futi kunge uchiimba. Mashoko akanaka echenjedzo, mashoko makukutu ekuti aiwaka, mumanzi hausi wechirombe, umanzi ibasa. Munogona kujingiridzaka kuti uku muri kuita chimwe, uku muri kuita chimwe. Ndikada kuenda pazera renyu, kungwavha ngwavha ikoko, chero musiri kuba, chero musiri kukanganisira vamwe vanhu, mukaita zvinhu izvozvo, upenyu hwemunhu akatsvinda hwakanaka. Regai ndiende kana kune vanotora vanhu mumabasa. Ngatiregei kutarisira mamwe mabasa pasi, sezviri kutaurwa panapa naJulian kuti hakuna basa rakashoreka. Iwewe neunhu hwako ndiwo ungatoshoreka, nekuti vanhu vanenge vachitenzi, ah, ndine mwana wangu akafoiraka, angauyewo here ukombi kuita kumakombi kunge ndokunoenda wakafoira, kana kuti ndine mwana wangu haana kupasaka, auyewo kusaluni. Saka hatidi matauriro iwayo. Kana matsvaga basa, ngarirumbidzwe, ngarikwenenzverwe, ngaridzidzwe. Vatiri kutandadzana navo, basa ramuri kuita makaridzidza here? Nekuti kana musina kuridzidza, munoshoresa basa, munokuvadza vanhu, munokanganisa pfungwa dzevanhu. Ndinonakidzwa chaizvo neimwe yawakanga uchitaura, nekuti vanhu dzimwe nguva kana vavarayirwa, vafara, vanokanganwa, vanoda munhu anoyeuchidza. Iwe wakaimba kuti kune denga. Sei uchida kuti vanhu vazive kuti aa, kune denga? So ndiri munhu akakurira muchechi, sekutaura kwandamboita. Saka mukatarisa mimhanzi yangu, zvinodzamara zvaitika ndezvekuti kunyangwe chii chandinenge ndichinyora pamusoro pezvacho, ndinozongopfekera dzidziso dzine chekuita nechitendero. Saka pakune denga, ndanga ndiri kutaura nemusikana, asi ndaiti, ah, nakiro yawakaita, runako rwako rwandirangaridza kuti ndofunga kune denga, nekuti munhu akanaka senakiro yawakaita haangonyuki. Chichekererwa. Kunodaro kuine musiki akasika munhu anenge iwewe. Ah, Julian anotamba nemashoko. Asikana, hokoyoi, ndonge kana kusati kwaane murora, asi hokoyoi, chikomana chinotamba chichivaka mazwi, chichiita sei. Ndinoimba kuti mazwi iwaya aunotaura, vamwe vanoatapawo, nekuti munhu anoda kudiwa, angave musikana, angave amai kana baba, munhu anoda kudiwawo, kuitawo kuti kwamutaurawo chinhu. Kana maona ndakanyarara, zvinova zvakanaka. Aiwa, zvitaurei, zviimbei, tizive kuti zvakanaka. Ndizvozvo. Zvechokwadi, kuna musika vanhu, kune denga. Rega nditarise imwe zvakare. Ndinodzipedza dzako here iwe? Nekuti ndinodzitarisa kakawanda, dzichindifadza. Zvandaitirwa taitaura, pane imwe ha inoita kunge samwere, kunge chii, "One by One". Ngatimbonzwai pa "One by One" apa. Saka pa "One by One" ndaiedza kukurudzira nyaya yekuti murudo umu, hongu, kubvunza kwakanaka, hongu, kubvunza vamwe vari kunze kuti a, toita sei nenyaya yedu, kwakanaka, asi zvakanaka kudarika ipapo kugona kugadzirisana nemunhu wako nekufambidzana nemunhu wako, mungori one by one, nekuti nyaya hadzide kupinzwa vamwe, nekuti mukazopinza vamwe vanogona kuzokupai mashoko anoenderana nezvavakapindana nazvo ivo, asi pamwe zvinogona kunge zvisingagoni kuzokubatsira imi, nekuti vanhu vanosiyana, uyezve zviri kuitika chaizvo zvinosiyana. Saka rudo rwakakosha kuti kana vanhu vachidanana, vangoshandidzana vari one by one. Mashoko makukutu echenjedzo, e love ka, kwete yemujolo ka. Tiri kutaura rudo chairwo chairwo, rusiri rwokutamba. Hanzi mukambotanga mataurirana, kana zvazonetsesesa tingatsvage zvedu rubatsiro, asi mukaudzana muri vaviri, nekuti imi ndimi varidzi veupenyu. Tadzoka zvakare pai pekuti upenyu idunga munhu, upenyu ndiwe. Ndine mibvunzo yandinogarobvunza panapa miviri yandisingasiye pese pandinoita, nokuti ndinoziva kuti imimi muri vanyori, muri manyanduri, muri vaimbi, munoipindura iyoyo. Saka ndisati ndapinda pamubvunzo, naida kuziva kuti iwe unorota here iwe nziyo? Nokuti vamwe vanoti, "Hai, ndinorota." Vamwe vanoti, "Hai, ndinotarisa zvinoitika." Ichi iwe unozvitora sei? Nekuti zvakazvimba neudzami nziyo dzako, tingatoswera tichitaura imwe chete neimwe chete, nekuti yese yandakubvunza wandipa mhinduro inonwisa mvura. Ndinotenda, ndinotenda. Tine nzira dzakasiyana siyana, sekureva kwamaita, dzeuire inoita mimhanzi. Dzimwe nguva zvishuwa kunenge kuri kutongoongorora upenyu, pamwe hwangu, pamwe hwevamwe, ndofunga meseji yandiri kuda kutaura pamusoro pezvayo, ndobva ndaiisa muchimbo. Asi dzimwe nguva zvishuwa kurota kunoitika. Chimwe chinhu chandinoita chandakadzidziswawo ndechekuti kana ndichinge zvinoitika kuhope, unogona kutorota iri redhiyo iri kurira kuhope, but wotonzwa zviri kutotaurwa munziyo Murwiyo yacho, wotobata. And pamwe zvinoitika kuhope nekuti kuhope inenge nyika ka inenge yakadai, saka Ndizvozvo. saka zvinongoita kunge chimbo chiripo kudhara. Asi kana ndazopepuka, ndakazvidzidzisa kurangarira nziyo dzandaa ndichinzwa idzodzo, ndozvibvunza kuti iriko here zveshuwa kana kuti handisati ndamboinzwa. Kana ndisati ndamboinzwa, ndakutoigadzira ndirini. Ndakaidzidziswawo senzira yekunzi kuremekedza chipo chatikapiwa naMwari, nekuti dzimwe nguva ndokutaura kwavanoita nesu. Izvozvo, vakuru vanenge varipo vanogona kunge vari nyadenga, vanogona kunge vari hama dzedu dziri nyika dzimu, vanogona kunge iri mimweya yakangonaka iri kuita kuti basa rienderere mberi. Ha, Julian, ukarega kuimba zvandambotaura, ndingaite menzi. Chingotide karwiyo kaunofunga iwe kuti kaunofunga kuti kangafadze mai kana kuti gogo. Ndakamboimba, ndichaimba chorus yepa "One by One". Ehe. Ndakati, "Kwenyu hakuna rwizi muchikomo, iwe unogeza nemoto, hakuna anopisirana newe. Ukandida ndiposte, ndochengeta mumemory, hatipe gidi kuvaroi, 'cause what they don't know they just cannot destroy. Ngatifambe tiri one by one." Ah, aiwa, wabva warova dede nemukanwa. Aiwa, tinotenda. Tinotenda. Unofungei nenyaya yemadrugs? Ndinoziva kuti madrugs atekeshera kwese, ende isu sevabereki mwoyo yedu inorwadza. Iwewe semunhu wevanhu ungati kudini? Ndinoshuvira kuti dai vechidiki vawana zvimwe zvekuita nenguva yavo zvinobvisa pfungwa dzavo pakuramba vachafunga nezve pamwe dzimwe nguva zvavasina muupenyu, kana zvavari kushuvira, zvavari kutarisira kuti vachazova nazvo, zvinozoita kuti vazozvipinza pakuzvimbunyikidza vega nekuzoita dzimwe shamwari dzisina kunaka dzinozovaunzira iwo madrugs nezvimwe. Asi unofunga kuti pane zvavanofunga here vanhu ava? Nekuti unotoona kuti uyu mwana agere zvakanaka, zvese zvingashuvirwe nevamwe anazvo, asi unoona achipinda pamadrugs. Ipapo ndinofunga pane nyaya yakatoti dzamei inogona kubuda ipapo, yekuti kune vana vanoita kunge vane zvese asi vanacho chavanoshota. Pamwe inguva nevabereki vavo, pamwe mari iripo asi anongofungidzira kuti handinyatsodiwe. Pamwe mari iripo nezvese zviripo. Asi anongofungidzira kuti haanzwikwe. Ende vabereki pavanenge vachitikudza sevana, vane zvavanoziva kuti iyi ndiyo nzira yekuita yekurera nayo vana. Asi dzimweni dzenguva, nekuda kwekufamba kwaita nguva, nzira idzodzo pamwe dzinenge dzati shandukei. Panenge pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichida kuitwa nenzira yakasiyana. Vana vamazuva ano havade kungoudzwa zvisina tsanangudzo yekuti, "Ko sei mandirambidza chakati?" Vanotenda mukutaurirana. Ndikati isisu, ndinobva ndaita kunge ndanyanyokura stereki, asi vabereki vakare vaitenda kuti ndikatokuisirai chikafu patafura, ndatokurakidzai kuti ndinokudai. Rudo. Ndatokurakidzai rudo. Ndikakutengerai zvekupfeka, ndakurakidzai kuti aiwa, ndine basa neupenyu hwenyu. Asi dzimweni dzenguva kuvana vamazuva ano izvozvo zvagara Hazvikwani. zvichangoitika. Magara muchangondiitira izvozvo nekuti muri mubereki. Mashoko makukutu, vadiwa vatariri nevateereri, kuti tinombotaurirana here nevana vedu? Tinovanzwisisa here? Nekuti panapa pataurwa nyaya yakadzama kuti tinogona kuti, "Ah, kuzvino ari kushayei zvaane mota yake, zvaane mari yake, zvaane imba yake?" Ah, pamwe ari kushaya rudo, pamwe ari kushaya ataura naye, pamwe ari kushaya dzidziso. Saka ngatizvihwengwedzerei tione kuti ndezvipi. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti unofungei kune social media? Ini ndinoifananidza nemunondo unocheka kuviri. Kumwe kunocheka zvakanaka, kumwe kunocheka zvinodzamira. Unofungei nenyaya yesocial media? Social media, ndinotenderana nemashoko enyu. Social media chinhu chapa vanhu vane kahuipi mukana wekurakidza huipi hwavo vakawanda. Zvimwe zvakaipa zvinotaura vamwe pasocial media zvinhu zvekuti muhupenyu Zvinotyisa. Mukufamba zvinhu zvavaisazombofa vakataura, asi nekuti vakawanda, hapana anovaziva, zvavapa mukana wekurakidza huipi ihwohwo pasina maconsequences avanozowana nekunge vadaro. Social media, ndinoshuvira kuti even dai muzvikoro mazuva ano dai vana vadzidziswa nezvayo, nezveuipi hwayo, nezveunaku hwayo, kuti aiwa, hongu yakanaka, hongu inotibatsira kuti tigare tiri pamwe chete. Inini nekuva kwangu kure, ndo nzira yandinotoshandisawo kuramba Uinesu ndichidyidzana vekumusha. Ehe, ndine vekumusha. Saka inoda kudzidziswa vana kuti aiwa, havasi vese varipo vane hunhu netsika dzakanaka. Uyezve dzimweni dzenguva zvaunoverenga, usatendera kuti zvibva zvakupinda muhana, nekuti pamwe munhu adaro munhu akatozvivengawo iye, ari kungorakidza kuzvivenga kwake, obva ataura mashoko iwayo akananga kwauri. So inoda chinhu chinoda kudzidziswa vanhu, nekuti cha part of our lives, cha part of upenyu hwedu. Saka hachichatizika. Chatingatoita kungodzidzisana kuti tochishandisa sei zvakanaka. Ndizvozvo. Mashoko awataura, mwanangu, pachikuva chemhemberero anotoda kamupururu, kamupururu kaba. Tinotenda. Nekuti wanyatsotsanangudza chakanaka chakanaka. Mukaka haurungwe. Ndinokushuvira upenyu hwakanaka, Julian. Ndinotenda. Ndinokushuvira basa Aiwa, ndinotenda. rakanaka neutano nenduramo. Uri kutirapa, uri kurapa nyika yako. Usazokanganwa rukuvhute rwako, usazokanganwa rupawo rwako kuno kuZimbabwe. Mwari vakugonere. Kana wodzokera, enda unovaudza kuti ndiri kubva kumusha kwangu. Handiti. Tinotenda. Tinotenda mama, maita basa. Vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero nenyanzvi dzedu. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigoni kupedza tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai iwaya ekuti tigone kukurukurirana nedande mutande. Mazvionaka, zvaendeka. Mai Samba Show is powered by Dande Mutande. Chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadii kusangana pane chimwe chikamu zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.